Madoka chere mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechi12 mumwedzi uno waZvita. Ipapa tiri kutandawo kunyepa kutoti aimirira bato roCCC mudare kuParamende Kufahakutizwi kwaipapa aburitsiwa mujere maanga akandiwa noiwo mapfeneya aburitsiwa aribe kupuwa kubhadharisa mari yobhero kwai mhosva yachenjo kuti agokuba munhu zvibari kuzikana kuti chii chaizvo chakanyatsa kuitika. Jacobo Ngarivhume kuburitswa agweitano zuro achinzikwa aribe mhosva iye ambopedza mazuva anoita 229 227 pachirungu arimo mujere kwatanika pachena kutoti hurumende yedu iribe kana basa nozvokodzero dzevanhu kana kutoti munhu asungiwe zvinhu zvakaita kuringana. Unobva watoona kuti mitemo yemunyika medu iri kubva yaseenzesiwa kuti vanhu wareke kugoita zvokumukira kana kupikisana nehurumende. Ipapa vamwe vagotoreketa kutoti haada ari mumwe atoita zvokuvasungisa kuti vabhadharisiwe makutikuto mari wachimubhadhara iye nokuti wakamugarisa upenyu hwache huchitadza kuenderera mberi achitadza kupfumvura. Idi zvakaita kuoma rekai tione kuti zvinopera sei. Gweta rachera mumadhuku ribe kureketa kuti izvezvi achazoita sei nokusungiwa kwaagweita kwazonzi aiwaba aribe mhosva. Dare guru munyika nyasi ragoburitsa iro kutoti woZANU-PF poputi akutomboramba aripo panzvimbo pachepo kumirira bato roZANU-PF pamubudirima iko kudare reParamende. Bekezera maplanka anga ariwo CCC akaendesa kuti aiwa waribe kuita tuzvinu akambonzi nyaya yache ino musoro iri kureketeka zvezvinu ngakuitiwe pokare sarudzo ari kutoreketa kuti aiwa ndikutokwirapo kare kuenda kumadare makurukuru. Kaitione kuti ipapa anozvikona chere pokare kuti wokumatareko vanogoreketa zvisvinu chere kana kuti vanondoreketawo pwito. Nyaya iri kuhwadza izvezvi kwai jere rekuhwahwariya kwai rakaita denga raro rakapfupuriwa nomhepo kwakutakuhwa kwakuendesiwa kusvetsiwa kure kure uko zvekutoti iwo vanoita zvokuchengeta vasungiwawo wagotoita basa rokuita kumhanya chaiko kuti wasungiwawo wapone mvura yange iri kunaya pokare kuti nomachira okufukayo agopone kunayiwa wachibva waendesa hako wachinja kuwaisa kune dzimwe nzvimbo pakaita kunyangariwa chaiko. Apawo nyaya yekuti kwakazaritsa iko kumajereko yabva yatanikiwa pachena nokutoti vanhu vanga varimo mujeremo wakaita kuwanditsa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tikundoimba kuti wakuru wehurumendewo vanogonadzirisa kaa kumajere kuchiita tusvinu nokutoti rimwe zuva wachazomukira wandiwo wari kufanira kuendako. Chegorero takaiti edu tigoramba takaringa kwazvinoperera. Kwai gore rino nzara iri kuuya yakaita kuita kunyangariwa izvezvi iri kuita kukokera chaiko kuita kunge chamupupuri chiri kuda kuuya chinopfuura chitakura manyara ese kuuya kwaati zhuu panzvimbo ibodzi. Izvezvi kureketa kuno zviri kuhwadza kutoti wanhu kana anosimba rokuti waende korima waribe. Kureketa kuno kwaino wakuru wehurumende dare remakurukota wamunangarwa kwai vanhu wakaita kujara zvirimiwa zvinorimiwa nguva yekunaya kwemvura ino wakajara chete zvinosvika mahekite 5 95,000 hectares pachirungu. Apawo gore rapfuura zvikaringiwa kwanga kwajariwa zvinosvika mahekite 465 zviuru 465,000 pachirungu. Ndipo movha matoona kutoti hwedo huno haidi zvoita kungwisa tsitsi. Rekai tione kuti kusunzako kuchasvika papi. Iwo Russia wagonze izvezvi watoisa muchikepe chinobva iko kunyika yeBelgium fotereza iri kuuya kuZimbabwe inorema matani 23 23,000 tons pachirungu. Tikuti maita basa
asi rekai tione hwendo huno kuti tinoishandisa cherefe terezayo kana kuti kunenge kundoribe kuri kuita kwangwaya kwega kwega nini. Mapurisa omunyika medu idi heno kuti wari kuputireiko zvinodaita kuti watadze kufunga zvinomusoro kudandi kureketa kuno wagobudisa mazita avanhu vari kuti kwai ndo vanhu vari kutengesa nokuziva vanhu vari kutengesa zvinhu zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo, wakawabudisa mazita acho nemakore acho, kwai muri kudi kuipa vanhu ivava nemakore 20 bodzi. Mumwe mukuru ipapo ane makore 60 unobva waita kuzisaya kuti kohokona wakomana kana zvikaita kudandi komadiko kowasunga vanhuwo kuti zviite zvisvinu mondowasunga kaamawaisa mujere kana muri kuziva kuti ndo vari kuita mutsekwede yokutungamira kutengesa nokunhadzira nokupa vanhu zvinodhaka zvisiri pamutemo, madrugs pachirungu. Wanomirira kodzero dzowabasa ZCTU wagoreketayo kutoti rero paramende rinofanira kuita bau, rinofanira kuita tusvinu, rinofanira kuziva izvo riri kuita kuti rirambe zvakatuliwa namutuli zvokuti waingidzire kupfanya upenyu hwavanhu hwakaita kunyangara wakomana. Rekai tione ipapa kuti dare roparamende rine chere charichaita nokutoti kureketa kuno uZANU-PF vari kuwanda pokare iyo wanondoita zvokuvhota vachiramba zvinenge zvidiwa nevamwe mapato wachindoti zvakaitiwa nowawozvo aiwa ndozvezvino, asi chatinoziva kumberi kukuno nyaya. Rekai venyu muone zvavachaita achipatapata wakutiza zvakaita ana Jonathan Moyo zviya charamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Mumwe akambobiridzira kupinda mudare reparamende Dekesta Nduna kwaipapa paarambidziwa nobato rache ZANU-PF kupinda mukuti asarudziwe kuti ndiye azorimiririra maprimary elections pachirungu. Kaitione kuti zvinopera sei. Iye arikutosinga kutoti aiwa ndichamira bani ndicharamba nditoripo ndowakutopinda chete. Kaitione kuti zvinokoneka chere zvaari kureketazvo. Mapurisa okuLimpopo kureketa kuno agoreketayo kutoti taboya wapwere wanoita 43 pachirungu nowakuru wanoita 60 pachirungu wachipinda munyika medu zvisiri pamutemo pokare kutoti paribe kana panhuwo ari kuziva kuti sei zvanga zviri kudando. Kaitigoringa kuona kuti zvinopera sei. Kwai vanhu vanga vari makwanda manosvika 7 poita dzimotika 2 dzorudzi rwemaJu D6 poita pokare rudzi rweFortuna. Ikaitione kuti mbana atengesa bhesi akaita kudandi charamba takaringa zvedu tinenge chizokunyepai. Chitima chokuMozambique chokambani yoCFM kwaizvezvizvi chakutonhadzirira kutoti chipinde muZimbabwe kubva kunzvimbo yeBhero chichipinda chidando zuva rega rega nini. Aiwa tozvitenda toti zvakanaka ngazviende mberi. Mumwe anoita zvokurapa vanhu wokuZimbabwe kuno Chiremba Alan Ngulube kwayagonza apuwa mubairo wenonzi Avison Global Leadership Award. Tikumutenda tikumurwera manja tichiti makorokoto Chiremba. Dai kare kwakutoimbiwa kakambokaye mawaona ere dhokota Chiremba, mawaona ere dhokota. Aiwa tikuti makorokoto wanenge waita tusvinu aiwa tinondokuoneka nokufara. Tikaringadzo mutambo yakazororwa kureketa kuno bhora iyoyo kwaino Highlanders Boso Kelvin Kaindunga abenukepo kare azotiitira kuti atsiwe iye Brito akabvapo uyu. Tikaitione kuti zvichaita kuti wahwine chere kana kuti panenge paribepo kare. Charamba takaringa hedu tichikunyepa izvo zvinenge zvichiitikapo. Katiringe dziri kuitika pasi rese kunzvimbo yeSouth Africa kwapinda nyahwa kwatorudziwa tsuri kwagoridziwa kwenje zvese zvaridziwa ipapo panzvimbo ibodzipo neivo wanoita zvomumhanzi wari kuchema mbi avo aZahara wasangwadziwa wawatisiya kwaiva wakahwara nguva pfupi kudari zviva zvatoita kuwamonyorora chaiko kusvikira watama panyika. Mweya wawo ngauzorore murugare.
Zara ndiye agoimba kakambo kaye loriwe iko kaye ndiye wacho kuno aiwa yawe waita kuda kwawo rekai azorore hache murugare. Nzvimbo yeDurban yapfikapo kare nzvimbo dzomumahombekombe monyanza ndipo munotoona kutoti idi zvimwe zvinhu dzimwe nyika dzakaita kunyangara. Ipapa kureketa kuno wagoti kwaye mapinda sweji yakawanditsa imi kwaona zvadaribva uziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Charamba edu takaringa kuti vachavhura rini nekutoti wazhinji vanotozikana nekutoti kuenda kuDurban ndo musambo chaiwo wanenge wachitoda kuita. Kaitione zvino kwazvinoperera. Mutungamiri wenyika yeKenya paanga ari kureketa kumakuwerere okupemberera kuzvitonga kwawo kuzere agoreketa kutoti wari kunadzirira ipapa kuti wanhu wese wepasi rese wareke kugopinda nomavhiza munyika mawomo. Hino kuti sei wari kutadza kuonawo kuti mavhiza aya anoita kuti waite mari lingai zviri kuita Britain lingai zviri kuita America nokuda kwamavhiza. Wari kutoita kujama ari kuita kupfatsura chaiko kuno wakareka kugowaisira ngavagowaisirewo zviite zvisvinu zviite kufanana wondosiya basi kana wari muAfrica basi wanosiya wosiyawo muAfrica basi wamwe wese wagoita kubhadharisiwawo mari dzinondobhadharisiwawo idzodzo zvinoita zvakadaro zvinokuti zviite kuita tuzvinu. Masoja ari kutonga kuNiger abvumirwa kuti abinhuke kunyika dzoECOWAS. Ndipo motoona kuti mwoto mapepa idi tikaitonewo ECOWAS wokuti wachaita zvinhu chere nekutoti wakafita kutotandawo kuita pokare zvemasoja wasara wacho. Charamba edu takaringa kwazvinoperera. Paul Kagame kwayagoti iye sarudzo dzomunyika mache dzichaitiwa zuva ro15 no16 mumwedzi waKakunguru gore riri kuuya. Iye mukuru uyu kusada kwache kuenda kozorora kusada kwache kuenda kotamba navazukuru kunoita tuzvinu bawakomana. Rekai tigona kwazvinoperera. Apa aribe kana bhuku ribodzi raari kunyora basa ndiro rondogara aripo achinoti ndikupinda pokare paafanana naMugabe. Rekai tione kwazvinoperera. Mutungamiri uyu waIGPT kureketa kuno Sisi kwayahwina pokare imo musarudzo maanga apinda imomo. Saka rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei. Toramba takaringa tichizokunyepai nokuti inini nyasi ndaperera pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.